auya mali. But anyways, Sir King Robbie. Yeah. Asimugurara kuno kuna sevi. And it's any time to no famba. Unofamba? Ungasvika mabhuku this time. Fanga nasi zvakanaka na. Oh. Ma transport has 10 hours. Hours maybe cheo. 10 hours. Inenge iri break. Chi? Pane zvairuloda, iri 10 hours. Zvinogona kudaro. Akubiyani zvakasina mvura. Abasi ripo. Ngekuti phone wakatifonera kuti. Uko kumberi. Bira vambo tora phone. Manje is about 12 o'clock, right? Oh. Ngwe. 20 to 12. 12. Ndona ngoina ndotsa kana. But kuna kumune any time unofamba because mutano unogona ngomira ko 2 to 3 hours satawana transport but pane inofura because pane mota dzinofamba dzema ships. Dzinofamba dzichisiya vanhu mali. Unosvika yo. Yeah, handi unosvika. Nongauti ndofu. Wakanga no mama days ritivo dance achienda kana aiwa ira kuno. Pane mama days anomboenda. Oh. Yeah, transport haipere. Transport haipere. Zvinongozo dependa noti ruburukira padhuze sene pa. Yeah, ndoda kuenda. Wangu kwanza ngora. Ndi pane time apa. Ndinosvika. Time apera. Nokwanza ngora. Time zaenda. Sha. Conversion is better than. Bana chikuzvifusa. Bana chikuzvifusa. Unosiya adzimai kumba. Unozoti warara kushedi. areas. Ndiko takatanga kuuya kuno. Ingwana wakagara uchingorara panapa. Utanga usikara panapa. 1998. Long time. Makatanga muri vana vadiki. Ndimi vanhu vakatanga vari vana vadiki. Kana mumakidwa. Sasa tiri kungoita. Makidwa nemakore mangani? 22 kuchira 23 gore rino. Naoradza imwe picture ndakaoradza unena makazi soko yapo. But tichitasa kuma dance 2 akaitwa ya. Vanhu vanga varimo ma ages avanga rapi. Edisusu angari rekutanga ra 23. Ra 23 angari vanhu vakuru. But it was more like vanhu vaitenga beer. Because iva vanhu ivavo vasina kuyara 31 kwawine mafunction anga akawandisa kwawine kwachipas kwawine maartist ese noti vanhu vazhinji asi kuona kuti vanhu vazhinji vakuru vakauya musa 20 ningireni vakaenda kwachipas vakuti vanenge vachina nuba mabhanditi vanhu vakauya musa vakuru vachona vakazara imimi tichiri mudhanzi imomo type music iri kuridzwa kuzvinezvi yachinja ari pane yakudhara kana zvakanyanya yachinjwa because urona problem inini yandakaona ezvino izvi ameno kana kuri kutadza kuona kana kuita sei Jamaican music yagara yorira mudhanzi before ZimDancehall haisi kusumudza than ZimDancehall ayo besides kusumudza haisi kuita manhamba anonakidza vanhu kuno ndikukutaurira because pamaonero andakaita ini nemazira andoita mangoma ega nhamba inenge yaita power inotorira nhamba kuti iite power unoinzwa sei uri wega ungakwanisa kuti nhamba ine power kuti utambirwa kwainoitwa nevanhu kunzwa kwemanhamba kuri pa2 plus kune manhamba anojambisa vanhu downtown ngekuti ukamariza musitoita kuti vanhu havajambi kuri kune rimwe nhamba ingoti richingorira so mwana wese anongojamba ndo asiko mazuva ano iwayo zvirikuitwa neZimDancehall manhamba akadaro ari kuZimDancehall pasapasa kana dhanmirandikudzei manje manhamba akadaro akawanda achona ari kujamaica vanhu vari kuziva reason why ari kujamaica akawanda kuno kasiri kuzivikanwa vanhu vari kuno kwapfana magrade 3 magrade 4 vapfana vangokura vanamboteerera music vangosumuka varimo eka ndo zvandiri kutaura kuti music iyoyo yekujamaica vanhu vari kuuya kudhanzi havainzwisisi saka imimi
taona kuti mudhanzi kuridza kwedu kwatoita sei kwachinji saka muonere kuti vanhu vakuru vakauya dhanzi rekutanga expecta music yavakaziva kuti tikasauya remusi wa31 zvatochinja. Ayo ukona inini ukona Jamaican music yamazuva ano yakuiririra kunge kuhip hop like kange manje the only person akaimba record inonakidza kapati ka November December ndeAlkaline na Colada akamboimba kunana July Alkaline pamaridi machanonzi chi inonzi boom something boom box or something like that asi akatanga kubuda usairidza rakatanga kubuda kuna nani Alkaline manje aiwa Alkaline ane about almost like a year and a half akunya isusu kuno kunazotanga rona tatanga rona manje aiwa iroro song iyoka yakasumudza masong ake angari mashuri ukuzvinzwisa yakamba nemusikana aiwa akaimba ega oh but yakasumudza masongs before munhu ka asumudza mangani aiwa akasumudza about 4 or 5 because ane 4 or 5 masongs anorira muZimbabwe muno iye pache zvake ane 4 or 5 masongs saka masongs ake hapana ndiyawo ari kurira yawo ndoyesu but maimbiro ari kuita achina ane moto akuimba almost like subvibes ane kauvibes pane mwe mupana wandakambotirai kuda kupinza mstyle anonzi Dwayne anoimba survibes ane combination ya vibes ari mujeo but vanhu vacho they don't receive it zvinhu zvanonga achitora for fun aiwa they don't understand kuti ari kuti chii kunoku anoda kunzi fuck bomboclat rasclat pussy but Jamaican yaya ukanyatsa kuiteerera chaizvo kunyatsa kuipa time unopedzisira wakunzwa ayo but tiri kunyeberwa kane maartist edu futi vari kutinyebera vari kuimba zvekunyeba vamwe vari paredhiyo vanenge vachitaura zvekunyeba saka kuti uunderstand kuti Jamaican yacho iri kunzi chii pane vanhu vari kunyeba vakawanda chaizvo chiri kuitika vanenge vachitaura Jamaican yapatwa yekunyeba handiti but kunyepa kwavo vazhinji vacho zvauchandovadire vari kungochuna accent vazhinji vacho nenge iri English kana uri munhu anonzwa English vazhinji vacho unovanzwa urikuona but kaaccent kechijamaican karege kunyepa maine even mawedza acho asiriwo anotitaurira asi munomupiwa pati kwachacha haiburitswe vanongoitawo zvakungonhonga mina ndikutaurira aya gava inini ndakaona interview yakaitwa naRicky Fire kuEngland wedu Ricky Moto aibvunzwa neshona but aida kupindurwa nepatwa noza inini personally ndakashaya kuti chii kunetsa panapo iwo kuinibira vanhu neshona apo wakuda kutaura nepatwa uda message yako uda kuti inzwike nayo vanofunga kuti unzi uri munhu werege unofanira kutaura patwa aiwa zviri wrong ndo zvavanobhelievha kuno kozi varidzi vachino chacho vanotadza nyatsounderstanda kuti uda kuedzara garabu mali unotozvitsikisira unakataura zvekuda kujuta zvose vanhu vakakunurida kuti zvauri kutaura zvirevo chinhu unenge watozvimakisa because uri kuona iyo uri kudhila netuvana handiti ka ukuona zvikuitika tuvana tinoteerera kana Zimdancehall vari turi kuUK because UK ndo yakabata Zimdancehall ndokavanoperera vakapfuura paUK minoti vanenge vachienda kupi but varibata Zimdancehall because inenge ichiteererwa nemazimba aiwa yakuridzwawo pamaredio pamainternet radio station because iri kutaura zvavasati vanzwa zvisiri everyday life kwavari ndozotaura nemalyrics avari kuimba zvinyowani kwavari dzimwe nyambo dzikutaurwa uzvinzisa dzinovanaka
anonakwa anotani wawe uchitaura karaspomba raspomba ana about 11 years 12 years mfana mdiki but zvari kuita kumabvuku uda kutamba neni sina style anopatani hapana vanhu vari kukajamba kuberekwa kweduka tine inonzi development chinoitwa inonzi breastfeeding andika pabreastfeeding after that ka tinoita inonzi development from mother ka kuti uexplore ka your lifehood anditka after that ka your mother is not able to know what you're going to experience and nokuti vanenge vari busy nemahouse chores anditka uri busy nekuexperience uchi out of your friendship chi linking anditka saka from that we cannot determine where that is coming from, but at the end so far zvatanzwa isusu ka experience ka is not as bad from Kina, from Kilati, from Freeman, from Big Man, from Big all Man the in dance man things. It's so good. So far it's so good. Vari kutoita zvakanaka kupfuura vamwe vari kubira vamwe chimaranks. Tiri kunzwa macases evamwe vari kuita se vari kupinda macommuters vachirova anonzi mavhacho handiti hazvisi kutifadza isusu. It's from the youth man. Zviri kubva kumayouth. It's from the youth man. asi kwarinyanyoitika ndekunoka aitike Mbare but vanhu vacho vazhinji It's not even from Mbare. It's not even from Mbare. Outskirts, but not from Mbare. mukataura makawanda uri kuona zvinoitika Vacho tinavo panhu veVacho Mbare vanenge vachiita sei vanokutakura netransport yavo kombi kana tumamota tumwe tumarau tukutakura vanhu zvavanozokuita imomo ndo vega vanodecide vanogona kutorera ginyi zvokuti iwo that's why tikubvunza kuti uda kuenda here saka Vacho mutaura iri tuka kumaprivate chete aiwa handiti Makombi. There are certain incidents I've heard from combis, commuter minibuses. And at the moment, at the meantime, kune vanhu vari kutonzi vane kuCID central uko vane zvinhu zvavakakwanisa kubata kumakombi avakarecognize kuti chi this is not a roadworth transport, it's a commuter minibus. Since from cases avakanzwa ichi emaVacho, I can say that vane zvinhu zvavakarecover nditya they are claiming kuti you come to their quarters kuCID uko central nditya mukwanise kuidentify zvinhu zvenyu. That's all they can say. alright mina tikuexplainere Vacho iyo mukomaneno waita unchikubvunza unogara mumabhuku unogona kukwira kombi apo muna Beatrice mune vakadzi kana 2 varume 3 nekana kaka mwana but iri Vacho ari matsotsi ndo Vacho vokusecha mari yako yese yaonayo vokanda nice and neat aiwa iwo unokwira kombi that's what kane baby ona baby ririchi riri mukomba nditya obva watabirwa vanoita zvese vakaona kuti nongosina intention idzodzo ndisina mwana wakawanda wakwira wega vanokutorera ginyi ino Vacho muritaura kaika ndaisonga mutaura yaya kuti munhu anogona kusearchwa mukombi ndiyoyo achachirutaura iyoyo but apa manje yairi kutaurwa sekusearchwa mukombi Vacho aitorwe ginya Vacho unokwira ndakagara kasepasenya nitori serious ko ndakenda kutaura kuti gara apa mundara apa pane tsotsi kuti iwe ndokupinda muhungu mako usingazizive ndapedza kukubira iwoga ndinongo driver anongodaira foni hallo alright ibom mundara ovhakatapo unofanzi
ndara atichaenda chi kumabvuku tadaidzwa taunotakura vanhu kuti ungatasiya kumuchato chisara ichi panapa oichi 500 netsvaga imwe lift pakuburuka iwo pamwe uchabata chi umwe bvura kuti sini rangu ipapo ndopanobva angokandwa panze kombuyobve yaenda yeya irobhari kana ukatoona kuti unobatwa ginya irobhari aiwa maya if you identify kana mufana webhora wekubatwa kuna Roddie kuenda kumabvuku Mutare Roddie inonzi handi ndo zvakaitwa inenge isisiri Vacho but unenge kuita Vacho unenge usingazvinzi vachisa maoko aiwa uri kunzwa Vacho iri pa2 things irobhari patezvayo ipipockets inzwa Vacho isi robhari ayo iri pa2 ways aiwa Vacho ka unokwira kombi zvakuita vanhu vacho mukona wadzine kuti Vacho zvinorevei aiwa ngatidzoke kuno nyaya ndeyekuti theft kubirwa ka hakuna kuti waita zvekunokorerwa spoon hazvina zvekuti washaya chidustpini chako mukati kuti Vacho zvamukutaura kuti hanzi izingirini it's part of theft it's part of theft it's part of theft kuita nemaoperations akasiyana siyana vanhu veVacho vakasiyana iwe Robbie ukashaya chinhu chako usingazive kuti chaenda nenzira yakaita sei unotoita sei unotowabirwa anditya it's theft ningwabirwa nditi vanenge vachikutorera unochinjwa position takagara tiri tu vanokupindurudza foni yako iri muhomwe umu handisi pane chinonzi chimusoro kana bhegi ndakabata kana bhegi iwe unotovhugara pamwe nditoriwo passenger vanenge vakavharwa naro zvina kana nebasa resu it's a way of theft it's a way of theft you cannot tell us kuti it's another way of theft zvinhu zvinenge zvichiitika kuta kuti munhu ashaya zvinhu zvamwana kuti anotobudisa zvinhu hapana chaunombonzwa unogona kuzvinza panoti kuti angazviita unonzi ndara ndivhariro green window aiziva saka ipo unongonyase uchidaiso kunongone chichoita se ndara nyasopusha window inini ndakanzwa imwe type yeVacho hanzi unonzi iyo ndakanzwa hanzi inoitika vanzi akadedzera kombi kwaari kuenda ndiri vamwe munanhu vakawanda makondakta obva vangopinda kuita kombi kuenda chiareas yobva yavharwa dhoo yobva yarohwa mota hanzi hangati pene takadai so yakada kusvika pamberi akunzi dhoo harichavhurika abude nepawindo saka pawindo unotanga wabuda wakadai so uchisiya kana nedhora drive atorese nekwadrive achaiudzwa tese dhora izvavaizi bude nekwadrive vachisketwa but pane Magido pane Vacho yerobhari pane Vacho yerobhari mandi kutaura Vacho yerobhari kudzwa tonde akarohwa achiendokota fosi aiwa pane Vacho urikona aiwa maVacho hainclude imi mamusikuziya kana king Vacho iwedzera kapindurudzo it means chovha we know that but vanhu vacho vari kuita ivavo ka do you remember ka vamwe agreed kune munhu weVacho kuita munhu weChadonha kuita munhu wenhingirini wemutsoka Chadonha manje ndeyekuti iwo wakwira kombi andito wakabata foni yako mumaoko ubva waisa kana kuti pamakumbo kana kuti utori paWhatsApp unongonzi nkomba Chadonha ubva tochorwa foni uchitokongodzika chiti dhora kutovharwa rakutoenda kandi unonzi irobhari ka iye Chadonha ndo but inenge siri havasi Vacho vanhu vacho inoitwa nevamwe vanhu inoitwa nevamwe but haisi Vacho ko vakaya imwe inonzi it's from different departments kana it's from where pationa kone bhegi laptop wacho haisi ufogara kumberi obvisa laptop kana padashboard pepa kombero yero conductor anenge atorotsosa anongonovhura door kombi ichifamba iwe wakatovarayirwa wakagara ndo parinovhurika pepero obva kuti driver obva kuti
sasa chichadonha panze apo ubva tobisa kombi iwo chashamisa kuti dhora vhirika jurudzi saka chichadonha kwauri kupuruka pepe uvangonzi urambira unongochirara apa namba plate inosima mashure wakamuka nganzi buruka chimoko chepasta fm but pafea chepo in a group I grew up from this wood as a 8-man you 2 man if I can say which wood ndakurira kumaflats matapi and I did not have this attitude you can resemble us in this attitude but we are not all the same anditya nongoratidza hangu kune vanhu anenge vachingodeclare kuti mumbare all sort of stuff anditya hazvisi zvinobva mumbare zvega and I'm still staying mumbare and handina chandamboiitira munhu chakaipa in Mbare and I've seen many youths growing up from Mbare. Some are even out of this country throughout of Mbare and I mean national as far as I know. So please, when you calamine us, just make a determination. kana zvinhu reason why zviri kuitikira mumbare zvinhu zviri kuitika mumbare asi hazvisi kana vanhu mumbare zvimwe zviri kuitika nevanhu vemumbare why zviri kuitika mumbare uri kuona zvinoita bhozi ndo munosanganirana vanhu vese muno saka vamwe vanhu vari kutouyawo muno votanga zviitira muno anobirwa nekombi yepasiti Mbare hakuna kwana namabhora uko mabvuku dzitoriko dziya dzichiba I'm working at St. Giles in Milton Park and I hear many cases. City Mbare manje uri kuona kuti ababiki ndokwa zvakanyanyoitika kana chembere kana varimi ndivanoti Makido. In my working area there in Milton Park I hear many cases of Vacho from combis. Not from people until from comedians until zvavana vari kurohwa nemavhancho but handizokwanisa kutaura nekuti ndinenchiziva kuti ndiri pabasa saka ndikazotaura kuti ndezvemavhancho anofunga kuti am involved anditi anofunga kuti ndiri involved nyaya idzi dzokuti vhancho dziri kunyatsotikira papi chaipo mutaundi pana handiti wakakwira kana karamu kaya uchienda kuavhondewo kana paclinic parenyarwa chaipo chaipo unogona kuita munyama wokwira evhancho kana ipapa kana pana beatrice kuenda mutaundi tondakakwira pana beatrice achienda kuwaterfalls akarohwa akakandwa akabirwa foni panecha madonedza panechaunza bhegi tikubatire kuti mira mhanyo ntayakunoku manje patati konhai mukwasha ko muri kunditsikireko nhai mukwasha muri kunditsikireko sikwederaiko vachisikwederauko manje vanenge vachirohwa omwe anditi chinje mukwasha sometimes conductor ndianenge ari mbavha makombi uri kuona vanhu mira mandi kutaurire something vanhu vari kuba inzwa hazvisi kuitika marengere king Robbie kunyatsoteerera zvari kuta vanhu vari kuba havasi makombi driver or maconductor vanhu vanohaya motikari for a day uri kuzvinzwa and they pay like $60 havarengi vanongotenderera chete vanotora vanhu mumushikashika kwananhingi ana mabhoreni kokoku pamakona haitori parengi munenge mutori nevanhu vato almost vakakwana pane makombi ekanaka waterfalls kana chitungwiza wosvika una driver obva muti unokesha mari per day driver ungati andokesha kana waya owaya napo motikari obva enda tonazi
vanobisa manumber plates kumashure chete takodedzera kuti afundewe parenya apa mune vanhu ka do remember mune vanhu about 9 apa ari matsotsi ndonobva kuti chi anda kutoenda unosara kugara pasi usisina kana mari yekundipa kana foni but uri kuona ka vanhu vakutoipisa mazita emanhingi emakomita inondada kuzotaura kuti sei zviri kuitika mumbare kabhosa vanhu aiwa kana uda kukwira mbare ka kwira boske kwira boske kwira nabasa zviri kuitika mukunokwirirwa hazvina kuti iboske boske airentese maningi hazvina kuti ichi aiwa unorwa nevetsoka vanofamba mapickpocket aiwa gava boske arentese wakangorentesa kwaboske ka basa ratopera kune boske na god given itone mainspector anenge ari murodhi otiri ukatooneka uri panyanga usiriwo mudriver pire vatinozongonzwa kuti vari parodhi ava ndevapi havana pira ana piri chingonzwa kuti vakarodhi vakamanga parodhi pira asi kurentesa anga kumbonzi hwano wacho pira akurentesa wacho anga kunzi mota dzake dzakambobatwa pamhosva uyu mufana mudiku anonzani aiwa tulani asi mufana mudiki tulani kwatiri tutara kwatiri ameno mota yake imwe yakambonzi yanga yakupariswa futi saka mugeto ka vanhu vanotaura aiwa plus wekupiko mugeto wekupiko iyo mugeto munototaura akaunzwa nemhomsi yangu maraini kunoko dautaura kuti mugeto wekupiko dasina kunzwa nemhomsi yangu maraini kunoko maimuzeze mugeto ere dautaura kuti chiko intori mudhini iweni nyaya dzinotaurwa mugeto dzekutaura kuti chiko zvekunzi mota yaonekwa pamhosva ana nhingi vabatwa ine mota yakati ndomanzwiri atakaitamakwanisa kudhitema ina manje ndopamakwanisa kudhitema ina manje hatiri kutaura zvato nyaya musati kana masungirwa mandudu motaita kuti musapote zvinhu zvisina nebasa rese kuti chi izvozvo zvekuti izvozvo zvandataura kudaro uri kuona kurasana manyaya muri kuona chiri kuitika ka vanoshandiswa uyu vachishandiswa nindavaudza kudaro aiwa iwo manje ka pane Vacho ka tikuda kuexplaina king rob because king rob unogara kure that's why tisuda kuti uende kona king rob tumataxi tinokesha $300 kana tataura kudhara nenyaya iyoyo aiwa iwo usiziva zvati kutaura mira tumataxi unoziva tinokesha mari kana $250 every week yaanofanira kubhadhara muridzi wetaxi for kana kuti pagore anofanira kuti aiwa anenge akanzi akatengerwa motikari kakatengwa kana 3,000 muridzi wemota anenge ada 6,000 250 ka every week over ati 6 months ndoda 250 yangu every week saka i6 months ka ukukuzvinzwa saka vapana vaive vemataxi vaive ka tumaramu netumaspashio kaore nekuda kwe2 months shamwari karauma akaore nekuda kwe3 months ayewa chipomira kandimbopedzisa nomsa ndikuudza uyu ane redio ari kuti hanzi kanenge kachiora mira ndipedzise nyaya yangu uri kunzwa ningi handira kukesha anobva hanzi $50 yako yanhasi kaspashio kaikai obva wapinda 2 mababy 2 boys nadriver uyo arimo obva waiti kana kuti mabhoreni vasvika kumabhoreni weko obva wati sit pakuda munhu 1 vanongopfekera munhu 1 iwo nongofunga kuti kakazara kataxi ka vazviona apa watopinda motika nematsotsi ukuzvinzwisisa zvokuti vanogona ngokudzipa urimo imomo hapana kana bcause uchipinda ka haumboendeswa kunze unopinzwa pakati ukuzvinzwisisa pakati munhu anoburuka kuti handi kuburuka pamberi apo saka ubva wasangwedyawa
saka vanogona unenge laptop kako uda kuenda kuwifi mutaundi ona ubva utorawo laptop une kasamsung galaxy kako mafoni ema800 anotyisa kubata mnyeroji that's why vachitaura kuti usakwire motikari yakaoesana vanhu vanototi usakwire isina vanhu aiwa ndotoda kutokwira isina munhu kana iri dzidiki mateksi kana ine lebo kono uona zvafanana handitika patakaenda nawedzera paipai patakaenda Tinashe kamira kakaramuka ikai hamuna kana munhu daoso tanakirwa tada Murehwa anozai uyo pana kona pasamuriwa anozai noti Murehwa dewa munin'ina wadewa zvotakatonakirwa achitoona chi mafesi ari kutokwira motikari iye haana mbotiona angomirira vanhu vaita se vari kukwira marifs koyaya takakwira yakazobuda munhu mubhuti watati isina kuona kubona yemufesi anga akarara kubhuti akazomuka ndirini bebe haisi birthday yangu iri pakabuda munhu kubhuti akachitoti toitira security chichihamusiri totidzipa here because takahaya taxi but atopinda vatagara mota yakutoenda takazoona munhu akumuka kumashure kanzi anenge atone mawiponi anenge ana kuti kana makuda umuravhasa hafu ada tichida uravhasa munhu chii sha inini pese vandokwira taxi kunzwa vanhu vatondokumbira ningi namba yangu ini vanondondipa namba dzavo because vanoziva kuti chi Mbare chi K1 waiziva Mbare yakasiyana nemamageto yakuita disadvantage netwetu sinonyorwa aiwa ukakwira taxi uchiti kuenda Mbare ka taxi driver vanokusvitsa achifara because anoziva kuti hapana zvaunomuita wakagara wakazviziva kwana naafo ndeuko ndoko hauende mazuva ano kuti afo ndeo hauendi mabhoreni hauendi borodeo hauendi kubva mutaundi because ndo hapana vari kubira vanhu kunyebereka akutoti ndo hapana vazhinji vacho matsotsi anoda kunobira vanhu kune kusina vanhu vakawanda oda kwanja kubhera chano kuperera basi vakakutageta ikobhozi kune vanhu vanofamba vane magadgets saka vanotoziva kuti tikaenda kune vanhu vanonga vane magadgets asa Roddie ndeve ikoko havasi veikoko vari toenda kune mari nyanyoitika ikoko bhozi ndo kune vanhu vane mari vanototeerwa ende vanodzika vanhu vanofamba anytime aiwa matab kunenyu muchiruida But anyways, thank you very much, guys. Heavy. Hey, but in fact, I was